Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Sekuziva kwenyu panapa tinokuunzira zvirongwa zvakasiyana siyana zvine chekuita nematare emadzimambo, zvine chekuita nematare echishona, kuti tinzwisise kuti shona yedu inombobva kupi ichienda kupi. Ndofunga mugore rakapera tina mbuya Soko vatakaenda kunoona kuMbare vachitsanangura kuti ivo vaiva netsvimbo mbiri dzenyika dzavakanga vainadzo, asi nyaya hombe yavanga vari nayo panguva yachona yakanga iri yekuti ko ambuya vakanga vacherwa nei vakanga vasiri kuradzikwa, mapepa ese akanga afamba. Saka nhasi uno tati tivashedze tinzwisise kuti ambuya ava vakanga vacherwa vakazoradzikwa here, uyezve ndeapi mamwe matare enyika avari nawo avari kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichiziva. Mbuya Soko, makasimba here? Tipeni makadiyo. Aiwa, ndinofara. Ndofunga ruzhinji rweZimbabwe kune vamwe vanga vasati vakuzivai kuti Mbuya Soko ndiani. Anombonzi Mbuya Soko ndiani kuti tizosvika pakuti tina umwe yaMbuya Soko. Ndinotenda ngune mubvunzo iwoyo. Mbuya Soko ini ndiri pano ndiri kutaura ndiri muzukuru. Mbuya Soko vaiva vainzi Vamutuma Mafambiseni Mutefu, vari vemhuri yekwaChimuka kunova kuva tinoti kwaShe Bota, Masabhuku Gachiti, kuZaka Ward 30. Mbuya ava ndo vakabereka mai vangu. Mai vangu vainzi Rita Kundai Mutefu. Saka mbuya ava Soko ava ndo mai vamai vangu, ini ndiri chizukuru. Nhasi ndinobvuma kuti ndinonzi Mbuya Soko nekuda kwekuti mhepo yavo yakandigara pandiri, handina kuitsvaga sezvinoitawo vamwe vemazuva ano kuti vanonotsvaga matare, vamwe kutoita kutorombera kuti ndiite mbiri yemachembere nayo mbiri dzemazuva ano dzemanjuzidzi. Ini zvakandivinga. Kuzvida kana kusazvida handizvirambe, zvakandivinga, asi ndakasvika pakuzvitambira nokuti mbuya vakandirera. Mbuya vakanga vari munhu akanga ane tsvimbo yenyika, vakabatsira zvakare pakusunungurwa kwenyika ino nguva yevasina mabvi. Zvakare mwanasikana wavo akava musungwa nguva yevasina mabvi, yamunoti colonial rule kana kuti imperialism time. Zvinhu zvakaitika. Saka ndiri mwana akaberekwa mumhuri ine vemhepo. Zvichibva zvazonyanyosimbisisa kuti mai vangu vanova ndiye Rita vakazowana nawo nababa mubva kure vainzi Gideon Jongwe Mutema Vijarona Mutupo vari piri. Ivo vakauyawo muno munyika pakati pema 60s ikoko, nyika inesati yamuvanhu vatema ichanzi Rhodesia, vaine tsvimbo yavo ikoko. Saka kana totaura toti vaviri ava vanoita kunge vakadanana, hanzvadzi iri Soko yeMalawi yatinoti Piri neSoko sikana mai vangu yemuno muZimbabwe. Ndo umudzi hwandiri. Saka ndiri mudzi yamai vangu Rita anova ndiye mhuri yamai vavo Machangani. Ini kwababa vangu iri mhuri yeMasena. Saka ndo pandinowanikwa ndiri, ndo pane usoko hwangu. Asi ininiwo zvangu zita rangu ndinonzi Jini Mutefu. Sei tichishandisa Mutefu? Nekuda kwokuti Piri uyu nekunetsa kwaita zvikaranga zvekuzofukurwa mbuya kwavakazoitwa, anonzi haana kuroora. Saka madzisekuru akatisunga bhandi rekuti pasenemu yavo kuti kana tozoenda kwaPiri anenge aroora, tizoshandisa senemu yedu inonzi Vijarona. Saka ini ndiri Piri, ndiri musena wekusanje kwaTengani, Malawi. Tiri ipapo mama, chinhu chekutanga chandinoda kunzwisisa kuna Mbuya Soko ndechekuti sekutsanangura kwamaita ukama hwababa neukama uri kubva kuna amai pachishona ipapo chinenge chisiri chipini here kana kuti makuna kuti Soko neSoko vawanani? Ndinotenda zviriko zvechokwadi, asi nekuda kwokuti vanhu ava nekufamba kwaita nguva vakasanganiswa nemhepo. Dzinza rekwanana amai tichibata kubvira kwaamai nababa ndo dzinza ndika, nyangwe tichiti mwana ndewababa, asi takungotaura baba naamai ndo dzinza remwana. Vanhu vakasanganiswa nemhepo.
sei nchiti nemhepo kwababa vangu kwakanga kune tsvimbo yekwavo kuMalawi, munomo mune tsvimbo yana mai yavo yemachangani. Saka vanhu vakasanganiswa, vasanganiswa tinoziva kuti makaroorana vemutupo mumwe munoita inocheka ukama, asi tinototi vakasanganiswa. Sei tichizonyanya futi kuti vakasanganiswa? Pasi kwenyika ndo kuChipinge, kwatinoti north south east, toti ndo kusouth. Tikaendawo futiwo kuMalawi kwacho, kwavanobva ikokowo kusanje, ndo futiwo pasi kwenyika yeMalawi. Saka ndinoona kunge mhepo sevanhu vanozivawo zvechikaranga nekubatsirawo kwavaiitawo pamishonga inongobatsirawo vanhu isu sevanhu vatema, vakasanganiswa vanhu ava. Ende vese kana upenyu hwavo, mai vakafa vangoriwo munhu aishandawo mubasa redzimba ramunochiwo chirungu housemaid, babawo vakafawo vari munhuwo aishandawo mudzimbawo vachinzi kuki. Pakutaura kwedu tenchiti kuka, asi kuka haasi munhu. Cooks one kuka, vakanga vari kuki, vari penta, vari garden boy, vanobata zvose. Ende nguva yavowo futi vasati vasiyana, vakasiyaniswa neurwere hwakavawanikwa uri pana amai vangu mushure mekunge ambuya soko vanova vamutuma vapopwa. Tese tinoziva kuti kupopwa kuvigwa pasina hama dzako, zvava zvanosungirira baba vangu kuti iwewo semukuwasha ambuya vapopwa sei. Tiri ipapo zvakare, ivo baba vacho vakazofa futi vapopwa. Paita futi matare ekunetsana futi kuti zvari wekumubva kure vari hama dzavo dzakazoroora madzimai emuZimbabwe nekuda kuti vane pfumo yavo. Madzimai aya ndo akaudza hama dzababa kuti aiwa vane vana vake ngavavigwe nevana vavo, nguva ichifamba kuchipatara vachibva vangononopopwa. Asi zvisinei, zvakazonodzokera ivo madzimai eZimbabwe, because ropa raakuvhunzana kuti uri wemudanga medu, chii chakakutarisa kunatsoudza mukadzi wako kuti rega ndiviga hama yangu, nekuda kwokuti baba vakanga vakauya nemunin'ina wababa wavo vakavazvara vari vakomana vari vaviri vasina kumboroora kuMalawi. Vachisvika muno muZimbabwe, baba vakanoroorawo mai vangu vanova ndivo vane mhuri yemachangana tiri kutaura. Munina wababa vedu ndo kunoroorawo mukadzi weMount Darwin, ndo pakanozvarwa vanakomana. Vanakomana ava ndo kuzonoroora vakadzi vemaZimbabwenzi aya. MaZimbabwenzi aya ndo akazoramba kufushira baba vafa, nekuda kuti ndo vakaziva urwere isu vana takanga tisingauzive, nekuda kuti amai nababa vakanga vasasagara vese kubva mbuya vapopwa. Hapana angada kugara nemunhu arohwa neshamu nedzinza rekwamai yake nekuda kuti asainirei signature yekuti mbuya vagarisana muchipatara. Ndo maendero akaita. Asi semunhu ane tsvimbo yenyika vakadzoka vega vabva vanobata chana chemukwasha, vanova ndini ndakazopindana nazvo kusungwa mbira dzakondo. Sezvatinotaura kuti mwana kana kuti atorwa nedziva kumachembere kumvura dzamunoti njusu dziya, munotonoita zvinodiwa ipapo kuti zvinake. Saka upenyu hwangu wakava mumaoko maambuya amai vamai vangu, kuzvida kana kusazvida, ndombomira ndakadaro. Tiri ipapo mbuya soko, chinhu chandinofunga kuti ruzhinji rweZimbabwe rungada kuziva, kunyanyisira isusu vakunzi hama 2K mazuva ano, kuti kana zvichinzi munhu ane tsvimbo yenyika chii. Ende imimi pamakagara mune tsvimbo mbiri dzenyika, yimwe yakabva nekuna mbuya neimwe yakabva nekudivi rekwababa. Chinombonzi tsvimbo yenyika chii uye dzinoshanda sei pakubatsira nyika? Ndinotenda sezvinhu zvandataura kuti ini ndiri mwere ndakadiwa, zvinhuwo zvekuti zvandibata kudaro, zvinhu zvandakatanga kuda kunatsoziva kuti inini ndinonzi ndinosvikirwa. Kunyange ndakaenda kumapostori kumachechi, asi handaimbonosvikirwa. Asi pandakazotanga kuona zvinhu zvakasiyana siyana kuti mumba mangu tinenge tinonetsana, ndokuzoziva kuti nemurume sei tichinetsana inyaya kuti akagara nemwere homwe yevanhu yaasina kubvisirorora. Pachinoitwawo vana vachingonoshaikawo, toda kuzvitsvaga kuti chii, ndokuzoendawo kumapostori ndokuzonosvikirwa. Ende kunosvikirwa asi ikoko vaiti imhepo iri pauri yakakura. Kukura kwayakaita ndeyekuti iwewe tikada kukuudza tsananguro dziri pauri, unozvisungirira. Chakakunaka ndechekuti turi kwamaoko pamusoro uve mupostori. Asi nekuzofamba kwenguva semunhu akanga adiwa nemhepo, vakanondibvisa vega kuchipostori ikoko. Vakatanga kunditira minana wokutanga wakaitika ndewe munana wokusvikirwa netsoko ndiri kubasa.
kwandaishanda ndinofunga kuti munhu hapana akanga asingazive Panasonic yemuna Kaguvi yakanga ine imwe kambani yainzi CopySafe yaiwanikwa kuna Wakefield kuna King George naWakefield kuAvon ndo kwakasvika tsoko first week kana singakanganise musi wechitatu wefirst week yaNovember 2004 ndo pakatanga kunyorwa kwaedza apo baba vangu vakanga vafa in 2004 iyo vavigwa muna September tisingazvizivi ndipo patakatanga kuda kuti regai tichifamba nzira dzezvikaranga zvechivanhu izvi zvisiri zvemapostori asi kwandakatanga kuziva kubudirwa ndichitaura chirudzi chakasiyana siyana neiko kusvikirwa kusowe remunhu mukuru wandinopa chiremerera wokuti kana nhasi ndakagara kudai so nyamwe ndaakufamba nematare ndinoziva kuti Mwari variko ene ndinoziva kuti nguo chena yasvibiswa nevanhu vaakurombera nguo chena vachishanda nemhiko dzechikaranga vachiisa machira ichisowe asi iyo vasingashande nawo hapana sowe risina kuenda kurumbira ende kana nemikwese mairiona sowe raidaidzwa kunzi sowe reJohn Masowe rababa vaGodfrey Nzira vaiwanikwa vari pano pamakoni pasekapa 10 of kuenda kwamakoni vanova ndivo futi zvakare vaiwanikwa vakazadza National Stadium yese yese vari Masowe ababa Nzira vanova futi zvakare vanowanikwa futi variko kana kuiko kunovigwa marinda vakuru kumarinda eHeroes ndo sowe rekuti kana ini mwana wangu handinaye mupenyu aripo pavatatu vatakabereka kubva mudumbu mangu vaviri vakafa 1 aripo nepo iyoyo kuti ini ndifambe nechikaranga safambe nesowe yakanobata mwana wangu ari nguva yekuyamwa pakati pegore ne6 months sadzakwana ndikatese tinorumura mwana ne18 months anga asati asvitsa ake 18 months akanobatwa dziri mhepo dzekurwisa mwana akanofizuka mwana akatita kunga atofa nekuda kuti mwana waye afizuka anova ndiye ngoni dzashi sowe rese rebhere satataura masoni uwandu hwawo pakaita runyararo zvekuti mwana ye akangopiwa maoko mababa Nzira ndaedza kuyamwisa mwana uyu mwana ye akati si ndokushayi kuziva kuti chii chaitika pamwana izvo imhepo dzaitaura kuti hatidi kuti ufambe nenzira senguo chena tinoda zviri zvematare sekufamba kwaita iyo mafambiseni mutuma mbuya ava ndipo pandakaona kushinga kwesowe iri nokuda kuti mwana uye afizuka mwana uyo takatochema misodzi kuti mwana uyo ashayika asi nenyasha nengoni kune vanoteerera chikaranga hapana asingaomberere mudzimu achiti tisvitsirewo kuna Mwari kwazo kuti tsvimbo dzatinadzo dzinofanira kunge dzakachena ende nanhasi dzakachena dzasiyana nedzanhasi dzatiri kuona dzanhasi dzasvibisa nyika saka ndinotenda hangu kuti nekuda kwaizvozvo ndakazonova nehope mwana yaakanomuka tingangoti akaita 30 minutes handisati kuti mwana yafa asi vaNzira vakabata mwana kumubata gumbo kumisa dehenya rake ratinoti nhova upside down zviya zvekuti mwana vachida kunzwa kuti anorwa nemhepo anochema here zvinenge zve30 minutes ini chingosvima musodzi asi yakazosvika nguva yekunzi mwana waye arwa nemhepo akatanga kuvhika ndokutanga kuona kuti mwana uyu ingwana adzoka inini wacho nchibva ndanzi nemadzimai vanoziva sowe rababa Nzira kune vanoimbira mweya semudzimai ndakabva ndanzi amai ngatidzokere kumabhegi tinotora napkin remwana mukaka wazvimba kutange mamurumura toda kuti musvine mukaka wese kuitira kuti mwana wengonuwe paachapiwa mvura yekunwa mozomupa zvenyu mukaka asi amupire pano motanga maenda naye kumba achapiwa chete mvura yekunosvika naye kumba tichibva kumakwamakoni kuenda kwaifridzi ndokwataigara takanga tatopiwa teuro ratinoti dombo rekungonoisa mumvura rimwe racho rekunoisa mafuta ekukumwe rakabhoirwa ndogeza miri ndotora dombo raya riri pamubhodho rekunkumwe ndozora nyatso ndomuyamwisa kuraudza kuti simba raMwari rakandirakidza kubva ikoko kunosvika kwaifridzi nembiya chete yangangonuiswa saka sowe riya aiwa kana parinoteerera nyaya dzekunzi rinowanikwa richiteera zvematongerwo enyika richiri kuNational Sports Stadium kuchiitwa kana marari kana kuvigwa kwegamba aiwa ngirozi iripo ende hazvindishamisa nekuda kuti nekufamba kwenguva mwana uyo akazova nenhova yakatamba nhova kusvika 3 years vana vazhinji vanovhara ne6 months wamuone gore asi wangu mwana aiturikwa ruoko zanja rababa Nzira ndo zvandaendera kusowe pamusoro pake kuti nhova iyoyo itese ivhare ende zvinhu izvozvo zvakandakawana simba futi mazviri nekufamba kwenguva mai vangu vandataura vaya kuti vakapengeswa kutandiswa botso nekuda kuti vakasaina signature ndakawanikwa futi zvakare ndichienda navo ikoko ndisandaa muzvechivanhu
ndichienda navo ikoko. Asi ndikakutaurirai kuti kusovera baba Nzira nguva yavo vaiti vakagara nemweya unonzi Joran Firisanta, karawa pamutumbi wanonzi madzibaba Pejnik. Saka kana anorwara anopiwa mbiya yemvura, tinonwa zvakafanana, zvinei kuti murume amboidzuta inoenda kuvakadzi. Inini Rita chaiva chimbwido chenyika ino akasheya mbiya yeurwere naava baba ndinovapa chiremera kunyange zvavo vakazorora. Baba vane Nadhidembo, ndinodayirawo zviri mumhuri mavo pane ino nguva. Ingirosi zvingave zvakanaka, zvingave zvakaita sei, ndinoti kuna mai vaLeonard Dembo, musakangane kwamakabva nako kuti baba Leonard Dembo vakasvika paswera baba Nzira vari pajira. Kana tichiti pajira, ukaenda kuchipatara unoiswa pamubhedha yamunoti stretch bed, but kwaNzira varume 4 umwe anobata kona iyo, mobata kona iyo, tongoti pamwe anoita ngemashits ewhite, tese tinoziva magemenzi. VaLeonard Dembo vachigadzikwa ipapo nevese ana baba Nicholas Zakaria vakabuda naikoko. Saka tisakanganwe nguo chena ende tisaisvibise semasvibisirwo aikuitwa nguva yatakapinda nguo chena isusu tisina kuturikwa maoko. Ndichiteera tsananguro dzekuti ndimboriwo ani. Ndisi mapostori aizobatsirwa kwekupedzisira ndeyekuti wakasvika kwaNzira wapfeka kiti yekusunga zvavanosunga, hauzozikanwa kuti wakaturikwa maoko pamusoro. Mune muchikonzi mese munaposi kune vakaturikwa nevasina kuturikwa. Ndo zvaiitika ikoko yakwe. Saka ndakatarisa sowe rababa Nzira, ndo sowe hakuna rimwe rinodarika chivano ivo kana vachitaura kuti chipatara chemweyo unoyera wemwana wemunhu mutema, mwana weAfrica, havarape kana kupa kushopera murungu kwete. Ndiri ipapo hangu ndombozvisiyira ipapo pamupane zvamunoda kubvunza kuti chizonopinda munyaya yekuti takazonopinda sei muchikaranga. Ndanga ndabvunza mbuya Soko kuti kana zvichinzi tsvimbo dzenyika, chirevo chiripo patsvimbo idzodzo zvine chekuita nenyika chii? Nzvimbo dzenyika dzinobatsira sei pakufamba kunenge kuchiita nyika? Ndinotenda hangu nemubvunzo wetambenge tamboti mbonyaya kuda kudzokera kumashure nekuda kuti nyaya idare guru. Pamubvunzo wabvunza iwe zvinotaurwa zvinzi mbuya vakanga vane tsvimbo yenyika, ene tichitora zita ravo vainzi Mutuma Mafambiseni Mutefu. Mafambiseni tingati pachirungu ndo chamunoti nickname. Pamabasa avaita vakanga vari chembere singagari pasi, vakanga vari chembere vaye vanoomberera kunaiwa kwemvura, vakanga vari chembere vaye vanowanikwa pane zvikaranga zvinoitwa. Tombopa muenzaniso padoro rakaitwa maimhanje gore rapfuura muna Oktoba raifambiswa namachembere vatingati Comrade No Doubt, rakanzi ndo rakaitwa kumaringowe. Chembere dziya dzinoenda kunobika doro, dzaguma kusangana bonde, dzaguma kuenda nguva yedu yechidzimai. Ndo nguva yakanga ndo zvakanga zvakafanana nemachembere sukwaya. Vanhu vanowanikwa vachiita mabasa ese echikaranga, kana kungava kuroororana, kana kungava kurambana, vanogadzirisa kurambana kwacho, kana kugarawo muzvinhu zviya zvokuti kana unza abatwa uyu aneu akakumura nguo, zviya zvouroyi vaiwanikwa vari ipapo. Saka machembere ane tsvimbo yekuti vaita zvese. Asi ndakatarisa mbuya vangu, munhu wekuti vakanga vakapesana nevaya vanofamba usiku vanoroya vaya nekuda kuti vakanga vachihaka. Ndakazozviziva sei ndaakufamba munzira dzavo dzechikaranga radare randanga ndapo ndaakufambwa neni kumvura. Ndaenda kumvura kanenge kanosvika ka4 nevematare enyika ino, vasiri n'anga dzenhema, n'anga chaidzo dzechokwadi dzinobuda nepazinata. Handisi kushora hangu mamwe maorganization, asi ndoda kufamba, ndofamba nenzira dzandakafamba, pupura dzaunoziya dzandakafamba. Ndakanosvitswa kumachembere vanonzi mbuya Soko vekuWaterfalls kuchechi, ndikapiwa machembere magorimbo vekudziva raSeko extension, nyangwe ndisati ndavaona vari mulisti angu. Ndikazopiwa machembere vanonzi machembere Mudakira vepamabvuku apo, nyangwe ndisina kunovaona varipo palisti rangu randakabhadhara mari tichida kuonesa unaku hwezvinhu izvi. Saka taakudzokera ansa yabvunzwa kunzi basa retsvimbo yenyika chii? Munhu anoita zvese zvamunotarisira kuti imimi chingave chingative chinotinetsa, chinoda kugadziriswa kana chinoda kunatsosumudzirwa zviri zvechikaranga. Mbuya vangu inini vaiwanikwa vari ipapo, sekufanana nemunhu webhora anobikira kuti rigouya, amunoti pamwe chirungu ndo amunoti striker. Saka mbuya munhu aiziva mishonga yechivanhu, zvekukweshera vana nhuva zviya, munhu aizivawo taurawo nevaroora zvinonetsa mumabhedroom medu muya, munhu aiziva zvakare
kuita izvozvo izvi zvekubikira iro doro rechikaranga nekukuya idzo fodya, munhu aiita zvese ende munhu aiwadzana nehurudza nekuda kwokuti ndivo vanonayisa mvura vakabata zvikaranga zvavo. Ndinovimba pajeka kuti kana munhu achinza netsvimbo yenyika basa rainenge ichibata nderei. Tiri papo futi magariro emunhu iyeye aukumbire bute, ngationesane ipapo tinzwanane tidzisane, ende aukumbire bute ndochekutanga. Haufanira kuwanikwa sezvatiri kuona zvanhasi zvokuti pachirungu chacho munoti ane pride yoda kuti anobata nhekwe. Kana masimiriro kupfeka kwako kunofanira kunge kwakadzikama, ende uri munhu wekuti kana wakagara izvi zveuti nhasi ndatora uyu ndaenda naye pabonde ndatora vanosema ndo unhu hwayo, ndo zvinhu zvakaita kuti ini kubva vandibata ndambotaura nezvemasowe ndizobva kumasowe ndizonanga kufamba nechikaranga zvaramba kumasowe takuda kuteedza gwara ravo ndichinosvika paimba iyoyi yatinoti zinata. Ndakanga ndatobatwa navo vasati ata kuti ndiite izvozvo, asi ini kuti ndibata chaiko vakatanga kundibata ndine 10 years. Pavakafa 1983 ndiri wa73 ndine 10 years ndo pavakandibata inini ipapo. Asi ndakakura singazivi kuti ndine mhepo yambuya. Ndakazoziva kuti ndinosvikirwa neyo tsvimbo yambuya neyekudzinza rangu kwababa vangu 2019 zvichibuda nematare eng'anga dziya dzatataura dzatakaendeswa. Kunyangwe ndakatanga wekutanga nemazita ndataura vamwe handisati ndavasvikira, ndakatanga nevekutanga zvakanobuda ikoko ndo pandakaziva kuti ndinosvikirwa. Ndakanosvikirwa machembere waizonzwa wabva chimhepo chiya votanga kuti ava vane shavere njuzu vanga vachikuma zvekuti kuota fozuko. Vanhu vese kumasabhuku ikoko ndo vanezwe radzivirira zvakare nekuzowanikwa yababa vangu yauya vaimbawo nziyo dzinenge dzegure asi kudzinza redu tisiri magure. Igure rakangoshandiswa kuwana mabudiro eMalawi kuti vauye kuno nezvinetswa zvaiitwa kuMalawi zvakaita kuti baba vangu vasiye Malawi vashuya kuno. Akusi kuda, kune nguva yaitorwa vanhu vachiendeswa kunana Tanganyika Tanzania vachinotengeswa kunzoko. Ana baba vedu ndo zvavakatizira kune nyaya dzekutiwo mapainia dziri nhoroondo dzavaititaura semunhu akafa 2004. Saka vakaona way out yekuti hakuna passport hakuna chitupa ndobudawo negure. Sakawo ndo mhepo yekuti kana pandaibudirwa uku ndakazongoona ndiri pamusoro perufu yemba kuimba yemachembera asi taombererwa pasi pemuti naiyo vedare. Ndo pandakazoziva kuti inini ndinosvikirwa. Saka kubva ipapo ndakungofamba nematare. Ivo mbuya vacho vaine dare renyika rino. Patichada kuti tizonyanya kutaura zvakanyanyisisa utsvimbo hwavo hwenyika kuti kushanda sei. Ndisati ndaenda kumberi kuti ndinobvunza kuti nhasi mbuya Soko Matare avainawo akamira sei. Pane nhau makamboibata patakambosangana kumashure uko, nhau yetsoko. Patsoko dzakauya kubasa, chii chakaitika nhoroondo yachona uye chirevo chaivapo patsoko idzi chaiva chekuti chii? Notenda tsoko yaingomira semutupo sezvo tichitaura kuti chirudzi cheMalawi kuva kana vachida kutaura kuti soko vanoti kanyani, asi soko igomo ndo munowanikwa ana tsoko nana gudo ndiana ana mukanya. Chaiva chirevo chekuda kuoneswa kuti ini semwana wababa Gideon vashaika 2004 muna Oktoba atinonge tazviziya, asi baba zvavashaika yakazoya yatsoko muna November ndirivo pabasa ndo tsoko yekutanga ikanyoresa kwaedza 2004 kuti tizive kuti zvakamira sei. Asi mai vangwa vanga vato murwere kuburikidza nekusaina kwatataura kuti kuya kuti vakasainira mai vavo vari kumochari vagara kwemwedzi Mei wese 1 Mei vachifa 1983 vachigara June vachizobuditswa kumochari kuenda kunopopwa muna July nekuda kwokuti madzisekuru nguva yaitsva hondo vakataurira mai vangu kuti usatora atete vedu usatora amai vedu kuenda naye Harare, isu kana tichiurawa tichaurayirwa pano. Asi nekuda kuti hondo yevasina mabvi yakanga yatsvuka kusvika pakupisa kicheni yambuya pachisuwi paya ndozvakazoita kuti Rita uyu ati mai ngatitize tiende Harare. Plus pamusha ipapo paizikanwa nevasina mabvi kana vachitaura nhoroondo vanotaura kuti vaitorwa vaionekwa naivo magetsi amunoti mabhenokura zviya zvinoona kure kuti apa ndo panosvikira iyo vacho, asi zvaivo zvechokwadi zveshuwa. Rita aipiwa zvinhu zvekunopa iwo magandanga
vanova ndivo vakasunungura nyika yedu nhasi. Mugomo rainzi Dabwa, Kozaka, Waditheti uko. Saka vakatiza vachinatsoziva kuti tikabatwa nevarungu kuurawa, zvakazoonekwa nekupisirwa kicheni yavo, ndokutozouya kuno Harare. Imba yaigara riita kuMatapi uko, kwagara futi kutori nedare. Ndo mahosteri ari kuMatapi anoti block 4 rikutsva neblock 5 rikutsva. Inyaya yematara aripo mamahosteri aye nekuda kuburikidza kwekuda kwokuti tsvimbo iyi izikanwe. Ndichidzokera futi mashoko aitaurwa naComrade No Doubt padoro ravo ravakaita kumarirongwe kumaringowe ravakaita iri kuti awendewo vachiti ndo final doro hazvikunatsobuda madoro aitwa kumashure kuchidyiwa mari kuti ndivo vairwisa izvozvo nekuda kuti vaida kuti muzive kuti kune tsvimbo imwe isipo iri tsvimbo yemachangani. Saka naizvozvo zvinhu zvekuti kana tiri pano tinoda kuti nyika ijeke izive. Ndinonzwa kurwadziwa ndichinzwa kunzi munoda kuti kana kusanzwisisana pamusoro pezvematongerero enyika isi already nechekare titori nehondo nevhu. Sei ndichitaura mashoko aya? Mbuya vaya ndanga vakazonofukunura musi wa25 Machi. Sei chiko chakanobuda ipapo kunze kwekungonoti ivhu dzvuku tese tinoriziva riri kuWarren Park, riri kudziva rasekwa, riri kuwadzana ivhu dzvuku ngofanana neremapotatoes emumbare. Marangwanda akanobuda iyo vanofukunura vane chirungu chavo chonzi maexuma vakatirakidza marangwanda vachiti aya makoda aya mupimbiri wambuya kunosvika kuzvidya zvavo. Then dehe yenyara munoti chirungu chenyiscow hatina kuriona, takanoona mazino pakanopindwa futi dare sevanhu vakanofukunwa paine vestinata. Pakabvunzwa kuti kosei pakuwanikwa paine mazino. Mazino handika muromo uyo handika unobatana nemusoro. Saka sei dare rekanobuda zvareva kuti nyika yave nekugedageda kwemeno idare revakaenda kuvapenyu. Isu vapenyu tane dare nevakafa kududzira kuti vakafa havasi kunakidzwa nemagariro atiri kuita isusu vapenyu. Ipapo ndoda kuti mubanzwisise nekuda kuti mbuya vakanofukunurwa vasati vafukunurwa chichafambira mapepa. Pakanga paine muti waiwanikwa uripo, muti uyu pano paWarren Park apa. Kana vakanovhunza ivo vacho vanochengeta nzvimbo idzodzo, waiva muti waita kunge chikwangwani chemunhu yasiya avigwa, wongoiswawo chikwangwani chiya chirata chinonyorwa information yake. Uri muti wakanga uri ipapo, waiwanikwa rimwe divi uri green rimwe divi uchinooma, nehuswa waiwanikwa uri ipapo, wainowanikwa uchinoita kunge tsangadzi yamunoti roni, umwe uchinooma kunge mutsvairo kuchairisa panze. Ndo pakatanga kugoborwa muti iwoyo serinda rakanga rine nhamba yaro yamunoti graveyard number. Rabva ragoborwa neve vamunoti maandateka. Hama dziripo nevematare varipo. Ini mukuwamwa nemukuwasha ndambobvira ndakapatsika ipapo. Ndakazopatsika zvabvumirwa kunzi mapepa epemiti akwana semunhu akagara murinda for 40 years 1983 achizoreswa July. Saka paka nguva yese vaingopfuka tisingazvizive, ndo zvaizotiendesawo kunana nzira vachiti muri vadoko imi vana. Tikakuudzai tsanangura imi ingopotea chingoturikwa yemaoko mutaramutse mhepo. Zvakatadzwa nevapenyu nevakafa, asi nekuda kwokuti mbuya semunhu wenyika vakanga vasingadi kuti zvirove zvakadaro. Saka vakabata mwana wemukuwasha nekuda ndo pakatangira dare rekuti mai vangu vazorwara nepfungwa. Vakanga vapererwa, murumewo nebasa ratataura ndo raitowo piru. Vakashayawo mari kuti vasumudze mutumbi kudzosera kumusha kuya nekuda kuti kwagara kuine dare nemadzisekuru kuti makasumudzire iviwo mwana wakasumudzire chikwama yedu. Saka isakamirira moto kuzokubatidza mutumbi waita sei wauya, ndo upopa wakaenda. Asi zvisinei semunhu akandida akafakarana neni mugumbezi kumbare kwedu, vakavhura vega vega road ndikakwanisa kuwana mapepa amunoti madeath certificate nekuenda kuzofambira nyaya dzacho vachibata mutumbi wangu ndichiendeswa kumvura zvekuti kana ndainotorwawo nezvekumvura ndaingofuwo ndakadaro. Asi semunhu akanga akandida sehope futi dzandakandisina kutaura kuti vafa musi wa 1 May 1993 pakangoita mazuva mairi ndichingonoita hope. Ndakangorota tsvimbo yavo nezvibako zviviri dzamunoti nhekwe kana kuti zvikasha zvinova zvinhu zvandaitumwa naamai vangu Rita kuenda kumusika wemadzvimbo
wegore rapfuura toziva kuti kumbare kwakatsva kuya kwazimoto rakatsva riya munofanira kuziva zvinhu zviri kuitika, mhepo dzirimo munyika munomu dzevakaenda vane tsutsumu, zvingava kumadzinza mungava mumatongero enyika, zviriko zviri kuitika. Haisi nguva yekuti isu venyama tirwisane, inguva yekupanana rudo tochitanga kuteerana nemhepo, noti kungoti tinongoti mhepo dzenyika. Pane mhepo dzenyika dzinenge dzichitobuda kutotaura kutoti ndo zviripo. Inini ndakura kudai ndasingazviziye chivanhu chiriko, vanhu veZimbabwe chiriko. Mbuya vafukunurwa tichivatora kuWarren Hill Cemetery tichienda navo kumusha kwavo. Vakangonofukunurwa kubva kumazuva rodoka kunge kuma33 zvinotorewo nguva kusvika pasi zvakatorewo nguva vese vehurumende varipo. Mbuya ndokutakurwa, kofini ravo reDoves ndokuenda navo kumbare kungonosvika notorawo mabhegi amadzisekuru vanga vauyawo nedare iri kuti zviitwe sehama dzavo varipo, ndokungoiswa mabhegi mudzimota ndokutorova pasi. Takaenda nayo rodhi yatinoziva seChivugutu, Zaka, Chiredzi kunosvika takanosvika kuward 30 kumusha kwavo. Takuda kunosvika pamusha wavo kune chikoro chinonzi Muzonditya. Mbuya takangoona nemazina atatanga tinavo vakangobva nekumabvazuva sezita ravo ravaiga, sezizwi waro ravaiti kana vakakwekweta fodya dzavo munhekwe, mukasha, muchibako, masitama muchetayo, vanenge vachiti haka iri kuzipa. Ndini taitumwa fodya iyoyo kumusika yematsvimbo ekumbare kune munhu 1. Tosaka tambotaura kuti nhekwe hadzisheyanwe, fodya hadzikumbidzanwe, fodya ndedzemunhu mumwe. Tainodzitora kune machembera ainzi Magombwe Master ematara aya, ndikatadzi zvangu kutaurawo semunhu wondiri mwana wechirudzi. Magombwe asi vaiva mainzi Mbuya Muhlanga vakazofa, ndokwatainotenga fodya dzambuya. Saiti kana dzisiko Rita mai vangu vaiti dzoka tozoenda kune imwewo chembera yandainodarikira Road Crips Road kuenda kuMagaba, asi kazhinji kacho taiwanzo kuda kudzitenga dzasaririwo shoma muzvibako, ndo dzavaiputa dzaiwirana nawo. Saka vaiti vakatswinya vakaputa vohotsira voti haka. Kuhaka kuyavo ndo mabasa ava tataurai kuti vairimbana nevanhu vekuti vakasvika pamusha penyu makaromba, mhepo yavo inotanga kutokuitirai zvimwe zvinhu. Kana nazvino kune vamwe vanhu vokunzi anonzi aende kumariro anozonotakira zvinhu zvevanhu, ndo type yemachembera mbuya ava. Sakawo ndosaka ndakapinzwa chiga chekubva 2017 kusvika nhasi. Handina bonde, kuzvida kana kusazvida vanoti handidi svina. Saka ndine 6 years ndisina bonde rinoperera pa2023. 2025 una asati apera tikutomutanga pamwe ndinozovhiringedzawo 2004 panewo unenge muyedzo wakanga wakutongoitwa pamwe kufariso kwangu kwekutiwo mbuya vanga vafukurwa. Ndikatomwa ndisina mhepo, zvakangoitikawo ngotiwo panewo wakarekare wandaiwadzanawo naye akanga akuda kungonditowo kunge zviya zvokuti tadaidzana toendo kumashow iko kwamunoti Harare Agricultural Show, muchimbobvisewo stress, uchemberi wenyu wanga wakakubatai success mumboni wawo mukunuwo imomo wozowanikwawo muchingombundirana noti kukururirana iko kungohagana ekukwandira zvibvumirwe. Handitombogumirwa kugumana nemunhu, kungohagana iko ngotiwo bye bye. Takazonzwa chitotaura kuti wakanga wakuda kuchita svina nekuda kuti mukuhagana imomo zvaizonoperera nepi. Saka ndinoti chiga chehumachembera chidi tsvina. Ini kana kune vanozviti machembere vanopoda vanoshandisa kana zvavanoshandisa yewoka yemashoko edoro rakataurwa namadam Comrade No Doubt Valois Mugadzave paKG6 vakakuudzai kuti doro riri kubikwa, uyai makapfeka zvokuti musaite zvemacosmetics, musaite zvemapode. Ichokwadi. Tozeuka kumashure nguva yekukambenera vaMunangagwa kuva nhasi pavari nhasi. Vagomo vakataura panguva yekuti pamberi nemasenior citizen vakatsidza vakataura kuti chokwadi nyika ine vanoitonga vatisingaone nemaziso. Mashoko makukutu iwayo isakakati iripo pamaemisodzi kumbari uku vaikambena ivavo nevakutonga izvi akanga ari mashoko ari echokwadi ende nazvino mashoko echokwadi. Saka ndinoti hama dzangu, zvekukanganya zviya zvekuti tinonetsana zviya zvisive nyama aitambozvisiya takadaro. Unoona munhu achinzi chechi yavako yakanaka,
mukadzi ndiye pastor, murume ndiye pastor. Zviri nyore kunongodzidza Bible study over pastor. But hakuna kwaunoenda unodzidza chikoro chekunzi we-prophet. Because do you know what a prophet is? A prophet is a person that God tells ahead of time what is going to happen. Ndimwari vanenge vatokuudza zvekuita. You don't need kuenda kuchikoro kuti uve neprofeti neprofesi waro. Ndimwari vanenge vakutuma uri messenger. But nhasi vanhu vazhinji vanozvirova dundundu. Ende kana vachipa maprofesi avo machechi avo matinongoonwa kana pamaredhiyo pamaTV, vanotoda kutobvunza kuva nepride kuti can I go ahead with prophecy? You don't have kuda kubhegwa. You just deliver semunhu watumwa naMwari kupa prophecy. Ipapo ndo zvimwe zvinhu zvakutitasisa kuti tigare mune zvakanaka munyika muno. Nguva chine nguva yacho. Saka mirirai nguva maZimbabweans. Muri mukaka wandakayamwa anoda ndo kumusha kwa mai vangu. Inini baba vangu vari vekunze uku. Vakabvawo kunyika kwavo ikoko. Vaine nzvimbo yavo yakavatungamira vachiri mwana mukomana vasati varoora. Vakasvika vakawana nawo na mai vangu. Asi netsvimbo yavo yakachiviwa nemukoma wamai vangu vatinoti mai guru. Akanotorawo n'anga dzake akauya akaita kunge arikuda kurwisa madzisekuru arova munin'ina wake neshamhuti sei akasaina signature yekuti mbuya vapopwe, achibva azonotoresawo nezvedu. Ndo zvinoita kuti tsoko dziwanikwe kubvira kubasa kwandataura. Ndozoenda kumapostori kwacho tsoko yakaveko. Ndozoti ikoko kumatapi ikoko hapana sina kuziva kuti tsoko yakarara 3 days pamusoro. Izvo zvaazvedzinza rangu zvababa vangu varikuda kuonesa nyika kuti aiwa makandipambawo tsvimbo yangu. Ipapo ndo pandichakumbira kuti timboturawo nechekwavo. Ndiri kupa bata mama kutsanangura kwamuri kuita. Sekutsanangura kwandanga ndaita kuti patakapedzisira kutsanangura maitaura kuti mapepa ese zvakanga zvafamba, mbuya vakanga vacherwa, asi chakanga chakunetsa ndepavaienda kuzonoradzikwa. Nditore mufambe neni nhoroondo yezvakazoitika kusvika tanoviga mbuya, uyezve dare ravepo izvezvi riri kuti chii. Tinotenda hangu, ndinoda kuti tichitange tinokorektana kugadzirisana. Mbuya vapfuka mbuya semunhu ane tsvimbo yenyika. Zvinhu hazvinangonoperera matare ezinata. Zvakazonondisvitsa kuZANU-PF HQ. ZANU-PF HQ tese tinoziva kuti kune nzvimbo inonzi Gender and Culture. Kune vematare machembere ikoko. Machembere ikoko akanondiona zvishuwa. Sevanhu vemhepo chibva zvangonoti jeke. Sevanhu vatataura vakanga vari venhoroondo dzenyika dzibva dzanoti jeke. Zvese ndakanopinzwa matare ikoko ndokuzonopiwa machembere akanobuda nehofisi dzavo kuti mbuya ava vazosvika pakuzonyorwa mapepa amunoti epemiti yekufukurwa. Asi zvekungoti zvakangobuda ndaitorwa nevemhepo ndichiendwa neni kumvura kunoita vamwe vanhu nhasi vanoita kunge vanoshaina kunge pride nazvo kuti ndienda kumvura. Aisi nyore kuenda kumvura. Ndo kwandainobudirwa ikoko. Ndo kwandakazoziva kuti ina handisirwe fodya muzanja. Ndinovhurirwa bakatwa kuti kana ndakamira rakabayiwa pasi rinosvika muchiuno mangu munoti muwest rovhurwa. Bakatwa iro roiswa fodya kubvira kunobaya kuya kusvika kwari chinovhara. Dzongogadzikwa pamhuno pangu nenguva dzine ndadzikwekweta. Handizvizive kuti zvaenda nekupi. Ndochibudirwa ndichihaka zvemumvura ndichibuditsa. Dare rakazopedzisira kuitwa kuti mbuya vazofukundwa rakaitwa pano paUnyani, but dziri nzvimbo mbiri pari paUnyani ipapo. Pakazopedzisira pabuda mhepo ichiti nzvimbo iyoyo yasviba. Kune vari kupinga imomo kutiwo nekufamba kwenguva tichazenge tichikumbira nyika kuti tikwanise kutaura zvimwe zvinhu zviri kuitika muno munyika. Zvakafanana neivo ava vanoenda kunonamatira migwagwa kuti paperera vanhu pakufiwa. Panenge paine mhiko yevanhu vanenge vakaisa ipapo vatinenge tichitonatsoziya mukufamba nedare rambuya vasati vafunwa. Takanosvika kuziva kuti kune vamwe vanhu vanorara mumapako kunana sekoko vachienda kunoomberera kii inenge iri mbiya iyi inenge ichinzi kuzadzwe ropa, zvireva kuti vanogara vatungamidza mhiko pamberi. Zvinozoitika zvemaaccident izvo zvoitika, asi mhiko inenge yatoombererwa kudhara. Dziri n'anga dzinoda ropa rekurombesa kuti ivo vagowana ukuru hwavo. Ukarombesa iwewe handiko chatooma rine aromba.
unogarika ake achipfumaka iwo waromba kune n'anga dzakamirira izvozvo zvatakabata isu. Ndosaka ndinoda kuti munatsoziva kujika kwakaita kuti seiko tisina kuona dehe nyaya munoti skau pakanobuda mazino kwaiva kuseka kwemachembere kuti muno munyika masviba kudai ndizvo zvamunotoita nekuda kuti mazino akabuda kuti paonekwe kunzi pave panotaurwa, because mazino ari mumuromo kutaura, kuimba, kuchema, kuseka. Asi ini mbuya vagara kumusha wavo, vasvitswa kumusha wavo, vakazodzoka mumhepo yemuimba mavakafira mahosera takataura, vatanga kutaura dare ravo rese vachiti nyika yasviba. Saka iyo unofanira kunge uchibwereketa, ndo chirudzi chavo unofanira kubwereketa utaure zvose zviri mukati menyika ino, zvakanaka nezvakashata. Semuenzaniso dare ravakandipa iye zvinezvi, vakandipa kuti nditure tsananguro munyika pamatambudziko ese amukusangana nawo. Haangava mwana wangu wogozonofanana nemwana wokangana neukangana kuva neurwere hwepfungwa nekuda kwokuti madrugs. Tinozviziva kuti chirungu chenyu munoti madrugs anovhiringidza munhu, but ingava fenge mumbare mune mbiri kwese, right? Kune mbiri kunzi dombo dombo dombo, vanhu vacho vese vari kunzi vanopenga. Ndo mhepo dziya dzati kuti adzarita dziri kuuya futi neikoko dzichida kuonesa ukuru hwamai vake neuchimbwido hwake, kuburikidza kuti taifamba matare paibuda vachitaura zvavanotaura zvimwe zvinhu. Ndichazokumbira vandakafamba navo matare vanova vemhepo vacho. Ini ndiri homwe, ndini ndaita kunge pepabheki ndakagarwa. Kune vanozopupura kuti zvaitika, because dare rakanzi kana rotaura iri vamwe vanhu vachati anopenga, asi rinenge chitoreva nemo nemo. Matambudziko amuri kusangana nawo emadrugs aya, tinodayira kuti pane kupambwa kwemunhu kubudiswa muZimbabwe nemunhu awana bhizinesi rake rinoda mbanje dzekumalawi, oshandisa simba rake, oshandisa n'anga dzake, osacrifice munhu kuendesa munhu kumalawi, ozonomusiya kumalawi, odzoka akatakura zvinhu izvi. Mhepo iyoyo yekumalawi ine tsutsumo neizvozvo, ishamu futi kumadrugs. Tobva ipapo toenda zvaakuita vanhu vechikaranga ava vatinoti n'anga, tichitaura izwi rinongotaura zvakanyanyisa. Tinoziva kuti varapi vechivanhu, mundiregere pabati tinoda kutaura zita riri common n'anga. Kune vamwe vamunoti zvakangova nevanhu mapastor anokuita 1-on-1 iprivacy dandi, but vazviziva zvangu vakunopa nziyedzo vaimbi vanoimba nemo nemo, woimba imoti munhu yaanogona kuimba izvo. Aiwa, matare angana akufukurwa hapwa, akunoipiwa muimbi, vakudya vese. Saka isusu tiri kuti kune maviyo n'anga, sekutaura kwandati musarwadziwe neshoko kuti n'anga toda kuti zvinzwisisike. Hamuchateedzera chikaranga, ndo mamazina akaita kuti vaseke vafukurwa. Hamuchateedzera chikaranga kara, afanira kuzikanwa kuti nini tiri kubuda tiri mhuri kuenda kwazigodobori rinonzi ningi, taingobuda chinyerera andi. Asi mazuva ano zvinoita kunge zvazve kutoadvertisa kuti ndo zvandinoita, business ra business. Kare vachitaura kuti ataizviita, ndikakukweshera mwana wako nhova ndikudza kuti ndoda 500. Dzimwe dzenguva anongoti afara, mufaro wakwe kuwedzerwa masimba angu etsvimbo, kana kuti ungouyawo nechowadawo ndo maripisirana ataita handi. Saka vamwe vanhu vakutopota vachitora nyaya dzemunhu semataura andaita, vodzipa vanoimba, voimba achipota achitopiwa mari. Ko mubvunzo wandokusera ndoti cho chinonzi badza chi? Andikabadza ndo mari yatinesa mumbiya. Mbiya iye iri siri yekuumba kai yemutika, kuti munhu wochitanga kuudzwa zviri paaratika. N'anga chaidzo wafanira kutaura kuti ini ndakadai, kungogara pabonde pamhasa parukukwe weisiwo mari yako, vanotanga votanga vokakuti chikuti andi. But nekuda kwokuti taane zvinhu zvakashata, taakutora nyaya idzi zviya zvekuda ukuru, neukuru ihwohwo wadhakisa nyika zvakare. Todzokera futi murimwe nyaya yandinayo padara, ndoda kuti tizotura futi nekufamba kwenguva. Tine mufananidzo wambuya nehanda. Mbuya nehanda vakataurwa nhoroondo kubvira nyika ichitanga kuhwina ichiri mumaoko mababa vaMugabe. Vaitaurwa, asi pakazosvika pakunzi paiswe mufananidzo uri pakati paSamora Machel naJulius Nyerere. Munozviziva here Zimbabwe kuti kune chembere yakapiwa hope idzodzo dzekuti iwe da kuti ufambe neshoko iroro kuti chindisewo chimufananidzo, chiri chimufananidzo changu. Kunyange yakamboiswa pamari yamunoti 50 bond yakazosakara zvayo. Iwo mutumbi wechisitechi uri mutaundi kune chembere yakatosvikirwa nemhepo yambuya nehanda, ikanzi itaure kuvakuru kuti
mufananidzo uyiso asirana nehanda venyu vataiona mumavhidhivhidhi kana mumafoni enyu vanoenda vakapfeka zvibvarubvaru matrauzi enyu aya vachiiswa makendhuru aya tikutaura zvemhepo pana zviri zvokwadi chaizvo chembere iriko ndakanogara nayo dare musi wa15 chikoro chavhurwa musi wa14 January gore rino first term ndakanogara navo kuZANU-PF HQ kuGender and Culture nemachembere maichire ndovapa chiremerera chakakurisisa sekuluzvilewayo ndovapa chiremerera chakakurisisa kumaofisi ezve ZANU-PF nekuda kuti ndo kwandakanosundwa ini ndambobuda kumakwaedza ndazonoenda kunana ZBC ndichitaura ndine munhu pasi ndine vanhu pasi vanotaura neni tikanza amaise majournalist zvinotisungisa zvinoda kuti muende kuvakuru venyika kumaofisi avo ndo mazira ndakazonoita kuHQ ZANU-PF iri mhepo ichindisunda ende ndanosvika ikoko zvishuwa ndakangonohakirwa mhepo ende ndo kwacho kwakazoprocesswa zvose zvemapemiti zvose kusvika mbuya akafukurwe zvakajeka zvega zviri ndakazvitsvaga zvekuti kana nanhasi ndiri chirikadzi murume wangu akafa vana vangu vaviri vakafa ndine mwana wani mumwe chete chirema akatamba nhuva kwemakore 3 riri dare futi saka nyaya iripo ndeyekuti tionesane tizivisane kuti chivanhu chiriko ukuru hwenyika ino huriko kune mhepo dzechengeto munyika muno kweta mhepo dzeshamu pane zvinenge zvatadzwa kwozoita mhepo dziri kuda kuti zvinhu zvinake zvisina hondo mukatangisa hondo zvangofanira munhu abatidza moto wake wakutanga kubuda hutsi ivo ava tiri kutaura ndo vanozoya vofuridza wozoti ngandu ndo pamunoona zvinhu zvichitsva nzvimbo dzakasiyana-siyana tine nzvimbo dzakatsva dziri shamu dzatichada kukumbira kana vakuru venzvimbo ineyo venyika ino vabvuma kuti tifukure apa because hatingakusiyei muchiona zvinhu zvichiitika musingazivi kuti zvii zviri kuitika munofanira kugara mazviziya takumbira kuti zvibuditswe kana zvingabuditswe jekerere semanyorera zvaingoitwa makwaedza tinongotaura kana mati tidzokera ikoko kwaigarwa matare echembere aya kuti muzondiziyawo iniwo nhasi tinongozviita kana takafamba nayo mahome affairs takafamba nayo majenda eZANU-PF zvakwamuri momondisiwo ipapo pamashoko evandataura todzokera nyaya dzemaproblems atiri kutaura ari kuitika iwo hamunoti imi kusawirirana mukadzi nemurume amunoti domestic affair kana maGBV matare asi muri kuvatora muchirungu sei tiri kutaura izvozvo kune mumwe kurwisana kwemhepo dzekuti pamwe vabereki venyu muri mukadzi nemurume vakafa bati vadaka zvinhu zvavo mukwashanga anororaka mukadzi iwe mukadzi kana waroorwa kausaitiwo gumbo panzika matara mune matangisana mega asi kana zvaakuzoenda kunze kuna vanobatsira nyaya idzi kune vamwe vakutoti vanotokwanisa kutobvisa mari dzekubatsira magender based violence enyu vamunotaura aiwa ngatidzokerei kuchinyakare chedu kune vamwe vanasikana vanoroorwa vane mazita ana naatete vana nambuya avo asingadi kubikiswa kuzvariswa vana asingabvisirwe kana umhandara chaiva munoti virginity chaiva chiremerera wani chekuti zvinototaura kunzi mwana uya awanikwa akakwana tisakanga ndoti tifambidzane nemhepo yambuya neandani semashoko andakutaura kuti kune chembere ndikada hangu apa mukutotaura zita movha magara kana muchida unozvitsvaga vanonzi vaMargaret Diza chembere yemvura pano pasekapa dare riro takarigara muGender and Culture nemachembere andapachiremera mai chirenje titaura dare iri ene ndo vakapiwa hope yekuti statue yepambuya nehanda iri mutaundi ivakwe ende hakuna rimwe location takamonzwa vamwe vachiti tinoda kuti riswe kana kukwekwe kugweru kubhuliwe nekuda kuti nyika ino yakapemberwa 1980 independence parufaro apa kozoita basa anofanirwa kuitwa nderekuchengetedza kwakarara vakafa vese dai kumbare kusawanikwe nzvimbo idzodzo dzevakarara vakafa chitakakura chiti makova evarungu musawanikwe mavhenda achienda unotamba njuga imomo vachinoita mabasa avo embonde imomo zviri kurambwa nemhepo yambuya nehanda chirungu zvacho chakataurwa kunzi munoti sex worker ibasa asi ndinoona muchipesana nengirusi nekuda kuti kana vamugabe vakati aiswe pakanga pane bhaibheri kuna Mwari hakuna chifambi asiwo zvinhu zvinenge zvingochinjawo semachinjiro asi musakangana kuti atiregedze kukutaura kuti muri kupesana futi nechikaranga nekuda kwokuti ndo zvinhu zvaakubikira kuwanikwa kwehondo dzemumhirizhongo dzemudzimba idzi nekuda kwokuti mukadzi anongoti ndakanaka handikendenge ndakatomuzvarira andinetsa ndine marights angu
ndingoneto sex worker, ndine gweta rinondimiririra. Zvishuva tingawane gweta rinomirira vanhu vari kuita zveupfambi zveupombwe nekuda kuti mabhadharana hamuna kubhadharana. Uko kune vamwe vanhu vari kugara kumajeri vasina mhaka vachitoshayawo gweta. Ipapo hamwe handina hangu chandotaura, ndo mamwe mashoko akaita kuti tione mazino kuti weke kuti wange raisi ramwaiwa pavhudzi kurandataura. Hatina kuona dehenya. Tichizvibvunza kuti sei zvika ndakabuda kare kare nditongofamba nenyika ino sezita rangu. Hapana pamaizongoendawo nevhu musina marangwanda. Mototenda vakafukura vakakudza kuti iro ibvi ipimbiri kubva kutsoka kusvika pabvi, zozobva pakunosvika muchiuno ichidya nemazina angu. Ini ndakanga ndakabuda kare. Pandakabuda kare ndakabuda ndogara mumuti. Yeuka mashoko akomoreti, no doubt kuti kune vamwe vanhu vari kubatwa nemhepo vachingonzi abatwa nemhepo zvangobuda nepamuti. Aiwa ndo mhepo dzatiri kutaura dzakataura navagomo dziya kuti nyika ine vanoita sei vanoitonga. Ungade pfuma uchiitora musiri munzira yakanaka, unganoromba iko kunana Malawi, Mozambique, Botswana, kupi uchida kugarika. Kune vanenge vachizviona kuti vanobata chawabata nacho, wauya nacho kuno, wakuchishandisa pfuma yako ichiwanda, iwo uchipedzisa dzinza. Ende vanhu vacho vakadaro ndo vanotoparticipate pamariro acho zvokuti mamuzvifungidzire. Pano urombo hwekuti murume anonorombera kuita mari yakawanda. Upenyu hwake anofanira kuzvarirwa vana nevakadzi vakasiyana siyana, achirambana nevakadzi vacho, asi achizvarirwa ropa rake, dzinza rake. Zvikwambo zvake zviye zvaakanoromba zvienda zvinonouraya ikoko kunana Tsano ikoko. Achiviga imamumbomufungira because anenge ane mazimari, imba yakanaka, motikari, mabhizinesi. Zvimwe zvinhu zvamufanira kunge muchizviziva. Takazviziva through Phiri achitaurawo nechirudzi chake kuti Zimbabwe iri ndimavhuti ambiri. Maiwala simafuna kuti muiwale kuti dziko raZimbabwe ntau inapasiwa ufuru wa independence. Kuna bwera madziko osiyana siyana kupembera ufuru wa imenecho ntau yaBambo Mugabe. Pane ndimavhuti aikumana ndidziko rimene iri aBambo Mugabe aibwerera kudziko ratu rakuMalawi achikarira rimodzi naakaMuzibanda kupasana nzeru kuti aendese dziko iri bwanji pantau yana kukara pampando. Ndiye mafuna kuti mumvesese karidwe radziko raZimbabwe ndi ubare wa dziko raZimbabwe ndi Malawi. Zvese zvangu achiedza kutaura vapiri nevatondibata kuti muzive kuti ukama hwedu weZimbabwe neMalawi zvinhu zvakabvira kare. Zimbabwe ichipiwa independence yakapemberwa nenyika dzakasiyana siyana, yapemberwa nenyika dzakasiyana siyana. Ntau imene ine napedzeka pamene paja ndiri wagule tinari kunyamura mazisaka anari nzizi njoka anari anaseku. Vari kureva kuti iri nguva yakaitwa independence nguva iyoyo takanga tiripo tibuda nekudotito takatakura mazisaga enyoka. Nyoka idzi ndiwo madzisekura munoti madzishato aya tichitopemberawo nyika ine yeZimbabwe. Pane zvimwe zvinhu zvaisangana baba vaMugabe nguva yavo vachatonga zvavaibudawo kuendawo kuMalawi. Vonogarawo pasi navakaMuzibanda vachipangawo mazano vari vega, pamwe ingavo muimba yavo vega yamunoti pachirungu indoors vegawo kana. Saka tisakanganwe kwakabva nyika iyi. Zvakare ini ndiri kutaura pano nekufukurwa kwakaitwa mbuya panguva iyoyo yavafukurwa musi wa25 March vachinofushirwa kunyika kwavo kwashe Ishe Bota uko. Varikuda kuti Ishe Bota vazive kuti kwakawanikwa munhu achanhonga haka. Ndataura kuti vafukurwa taakuenda kunosvika pamusha wavo vakanobuda mukofini imomo vachinopfuura kubva kumabvazuva vachiganura motikari yatanga tiinayo vachienda kumadokera vari haka. Vemhepo vasakati haka iyo, asi driver haana kumboitsika, haana kumboredusa speed yake, vakangopfuura vakadaro. Saka tiri kuti kwakaenda haka iyoyo usazoichengeta. Divi rezaka ratiri kutaura kwaShe Bota, divi rese rinongana naChipinge. Ukaona haka itora haka iyoyo munzvimbo maunogara, unopa sabhuku wako moperekedzana kwaShe Bota, munosiya haka iyoyo nekuda kuti ndivo mbuya ava. Hazvishamiswe nhasi ndinoda kuzvitaura kana vaionekwa pamatare ekugender and culture HQ. Hatina doubt kana vaishuta foja dzataura kuti Buta harikumbidzanwe votsira vaiti haka ndo basa ravaita. Saka vakada kutionesa kuti vazukuru vangu vanayomubva kure musave nekupokana kuti mafukunurisa ini iye chai ndini nekutionesa haka. Saka divi iroro ndodzokorora anowana haka usaichengeta uchiti ndeyako. Haka iyo inonopiwa Ishe Bota. Yeye ndo kune dzimwe haka dziri kumuseum nekuda kuti ndimbuya.
zvakare rimwe basa ravakaita vasati vafukunurwa vaine shungu pataichemera kuti tibatsirewo kuti mbuya vafukunurwe mapepa afamba asi ari kutadza havasati vakunatsonzinofukunurwa vakauya vari mhepo vakahurutsa muzondidya school zvisati zvakamboitika riri saini yekuti mhepo chamupupu ndo panofamba machembere riri saini yekuti ndinoda kudzoka kumusha kwangu handaifanirwa kunge ndichivigwa because mbuya vakafa vaine musha zvasiyana Thomas Mapfumo akaimba kuti mbuya vakafa vasina musha ava vakanga vaine musha asi nyaya yekuroorerana yekuti mukwasha akava mubvakura asina chaainacho akatadza kusumudza mbuya ichi kuendesa kumadzisekuru akanga angomirira kuti bhodhi ikauya vobatidza vega moto ende chidzidzo chafanira kunge tichidzidza ndechekuti mariro aya moto unotogarirwa pasi kuubatidza asi vanhasi vakangonzwa vanzi shamwari yedu yemumbare yafa iri kuvigirwa kuno vakutouya vega nehuni vakutotanga kutobatidza moto masuma here maudzwa nani kuti achabatidzwa nyangwe mazuva kuti achachemwa pano mirirai zvimwe zvezvinhu zviri kutsaudzirwa pamubvunzo wabvunzwa pano kuti isi vama2000 tiri kurasika papi kana ungave une machembere hazvirevo kuti kupfeka matrausi kuzora lipstick kugara uchizvitaurira vanhu vese kuti ndine machembere ndokuti utyiwe toziva kuti hapana noda njuzu yakanaka yakaipa futi inouraya kana matadza kuwirirana nematare acho isu chaiti kutaura takasvitswa pakubviswa 2017 kubviswa pakupfeka zvaunoda kuzora zvaunoda semunhu aizvishandira ndine uchapupu hwemapicture angu ekunzi kana akazonzi anooneswa nezvandiri asi ndakateedzera nokuda kuti ndakanga ndaitwa homwe dare kuti zvinhu zviitwe saka chondongokumbira ndechekuti doro rechibikwa rambuya ava pamusha wavo tine kakushava tinoziva kuti veukama vedzinza ndo vachabika doro rechikaranga nemombe yavo vachiuraya bhatiwo semunhu wetsvimba akabvawo nezvematongero enyika tikawanawo kana sautiwo kana zvidokodoko sezvinongoitwawo mamwewo machembera akaendawo sana Stella Chiweshe nemamwewo madzisekuru zvinhu zvatakanogarira hedu pasi nyangwe mhinduro zvedu tisati taiona. Aiwa, ndinotenda mbuya Soko nenhoroondo yese yamatipa nematambudziko kuti ari kusangana nenyika pari zvino. Ndofunga mabata nyaya yemadrugs, mukabata even nyaya yemherishonga mudzimba. Saka matambudziko ese aya sekutsanangura kwamaita aya muchiona mumhepo imimi zvinogadziriswa sei? Chinodzakariswa ndechekuti isu tinodayira kuti vanhu hasi ama2000 mune matauriro enyu and in 50 years plus finge 5100 mune matauriro enyu kuti ndezvanhasi zvakasara zviya tofunga kana una hama yako anopinda chechi ingava hwisiri Roma Anglican chechi yene foundation kutanga kuvakwa kwayo kusvika nhasi pairi ngatidzokere kufoundation nyika ineyi kana ine nhoroondo yambuya nehanda zvakanaka chose kuti tifambe nechikaranga kana mukadzi achiroorwa mukwasha mukuyu apere kudyiwa noti kuzomirira kuti kwazofiwa like hondo yatiri kutaura izvi yekuti mbuya vakazofukunurwa 40 years vagara nekuda kwokuti panga pasina kuroorerana. Ngatiwanikwe ipapo tichiteedzera chikaranga sehistory yenyika. Mbuya nehanda ndo nhoroondo asi hazvireve kuti mbuya nehanda chete tinana sekuru Chivero vanochemerawo misoro yavo sezvatinongoita kuchemera musoro wambuya nehanda. Kudivire madzibaba kako kune mhirishongawo futi madzimai andika munomirirwa nana Musasa varume vanomirirwa napadara ndika kwese kunzungu kunyimo tinofanira kufamba negwara remwana wemunhu mutema takateedzera tsika nemagariro edu zvigova nenhoroondo munana muziemu nemumabhuku zvichitaurwa zvichinyorwa nekuda kwokuti takada kuzviti nhasi ndezvanhasi saka ndofamba ndakapfeka ndakashama nhasi tiri kugara pachirungu isi tine nhoroondo yekuti ana mbuya nehanda vacho vakagurwa musoro nevasina mabvi takuda kurarama zvechirungu tapesana kane mhepo ndosaka muchiona kana chengeto tiri kuishaya tiri kuvakirwa nzira rodhi nemaeaster tiri kuenda but accident dziri kungoitika nyangwe rodhi yecho yakatonaka nyangwe driver wacho akadzidza zvinodiwa chaizvo nechitambi chake but maaccident ari kuita ko vakaenda kare ava vadzimu vedu ava vemadzinza ava midzimu yenyika yacho patsvimbo dzenyika dzatikudzana machemberana mutuma basa radzo ndedzei itsamwa nekuda kwemagariro atiri kuita. Saka ngatidzokere kuunhu ndo chekutanga tisakangana kuti nyika ineyi payakarwirwa tichirwisana nevarungu ngirozi ndosaka chinzi Zimbabwe is a God fearing country, a Christianity country. Hatisikureye zvedu machechi kuti hasa ako ariko but Zimbabwe inonyorumbidzwa neChristianity. Tisave nepride mazviri kune vakawanda vaita zvakasiyana siyana mumachechi umu
but kwada kuzozvitarisa vanotiona matangana weimwe nyika ivo yakuno vakapfeka bhachi respirit yemwe nyika votanga kutenderedza vane nyika ino kuti chechi asi kushora machechi ngatidzokere hunhu hwedu hwakare nemachechi edu akare kare zvaityisa kunzwa kunzi munhu afa taitonochema asi mazuva ano kuchemana kwedu kwakuda unoona kuti pakamira sei pari kudyiwa sei pari kufamba sei zviri kuenda nekupi takunyanya kutoredzera chirungu zvino kana tada kunyanya kutoredzera chirungu munyika munoka ngatiyeka tinongonopwanya kaiyo sitechi yambuya neanta bhozi kandika ndo kune nhoroondo dzenyika chivanuka kwazakatangiraka asi kana ezvinongo takavaisa zvakanyorwa zviriko ngatiteedzere chivanhu ndo pandoda kuti mudzoke ndichionekana nemi kana ndingaonekane nemi sezvo ndichiri kutaura inini ndiri pano nekuda kwaambuya vakafukunura vati kutaura vakafukunura musi wa 25 March 2024 gore rapfuura svika March wegore mane gore wayo pane tsananguro dzavakandipa inini sehomwe yavo yandataura zvakare kuti ndichakumbira kuti tizodzitaura kana ndingabvumirwa kudzitaura ndine dare ravakandipa pamusoro peheroes panovigwa magamba apo vakandipa mazita 4 ndine dare kune vainzi maishuva yemahofa ndodaira varipo ndine dare kune vanonzi maisale mugabe ndodaira varipo ndine dare nevanonzi mbuya ngwenya machembere ngwenya ndine dare nava mai vane murume wavo vaiva vavhaisi kurudzi rwedu rwechirudzi ratinoti rwechindevere mai vajoshua ngomo mudzimai wavo mitumbi mina iri pa nyangwe ndikataura 2 3 shoko nemutumbi womwe neumwe semazita vandataura handisi ndakazvitsvaga zvinhu zvakauya ende hazvindishamise nekuda kuti ivhu dzvuku rakabuda mbuya kuWarren Park ingori berere nevhu dzvuku regomo renyiro reheroes mundiregererwo ipapo asi ndichazvitaura kana misi nenguva vada kuti ndizvitaure zvinhu zvinogara zvichingondi sekufanana kwandaita kuti munhu akapiwa hope dzekuti kuvakwe statue yambuya nehanda kune machembere vandataura vekwaseke vaiva vakabva chibva zvavakwa mbuya nehanda vavakwa pakanobuda shoko rekunzi wakatendwawo here asi zvikuru vaimbwa takavigwa mupini idare ratakanopinda tese pajenda indabudiro rangu remachembere pakushaviro doro rada kuitwa iri paholidhe takatarisana nayo takabva takaonokumaniswa zviya zvekuti vemhepo tinongosanganiswa uchibudonerako uchibuda munongonosangana ndo masanganiro atakaita kuti ndizive machembere ava kuti machembere ava yezvo ndo vakatopiwa hope dzekuti pazovakwa statue iyi pane kuchingora machitora nhoroondo nehanda ingwani pato nestatue kuitira remangwana revana vedu vamunoti nhasi vema2000 ave hazvida kungovakwa statue ye ndo pakazonobuda nyaya yenzira mbiri dzatauda kuti titaure tinoziva kuti mbuya nehanda vari pakati pemugwagwa unonzi Samora Machel kune Reserve Bank naJulius Nyerere pakanobuda dare randakapupurawo tichisvita tese fodya imomo ndichitaura kuti migwagwa miviri iyo maneighboring countries mapresident avo ese vakafa takafamba navo nguva yava mugabe kusvika nhasi vari kusadhiki tese tinozviziva maafrican countries asi migwagwa miviri kubva maisa mbuya nehanda chistatue yachinziwo ichibviswa migwagwa miviri iyi seni ndiri mbuya munhukadzi Samora Machel uyo wobviswawoka poiswawoka vakabva vandiradzika chikiti chibhodhi kumaziso kwangu seana mutefu ndakangoneswa ari emu zvanzi emu uyu achamira samachembere kana kuti mbuya zita rinofanira kuvanikwa pachikwangwani chaSamora Machel achanga ari emu achimira kumachembere kana kuti mbuya yamunoti pachirungu imi initial zita racho Samora Machel ngaanzi emu ngwenya tivananohotsira Julius Nyerere uyo achibva aiswa kuti emu ari kumirira mbuya kana kuti machembere mazita ramai manzi mama Fiana mundiregerewo mandeveri pachizita ramai Joshua Ngomo ndonzwa mufaro kuti kana ndafambira nyika yangu ndichiitenderera ndo mhepo dzinenge dzichindipa manyukunyuku ava vakatibatsira kare hatirambe nanhasi tinodyidzana asi ndo vanoita kuti vandisunde maanzwa mashoko iwayo emigwagwa miviri tati iyo tibva tangoitaura pane ino nguva asi dare revavo vana vatati maishuva yemahofa maisale mugabe
vatataura mbuya ngwenya tava tatozvitaura namai mama tatozvitaura ndikamanzwa tatotaura mazita yanga ari fuka ava tavaisa kumigwagwa ava vaviri ava vanoti maishuvai mahofa namaisari idare risati rataurwa manzwa mandinzwisisa ndakutaura ini ndine mazita 4 andakapiwa saka mairi aya ndeemigwagwa ndati maishuvai maisari mbuya ngwenya mama mafiyana zita ravo vechindevera ndo vatanzi vareplace nzira mbiridzi pakagara statue yamachemberi nehanda then mazita maviri aya itsananguro ndombokuti inzwise takabata mai vanonzi shuwai mahofa mai shuwai mahofa vakanga vari munhu wenyika vaifamba nezvematongero enyika vakapiwa chiremerera chavo ndosaka vari pagomo iroro pane nguva yavakatumwa mukushandira nyaya dzezvenyika vakanosvika nzvimbo yavakanofamba vana baba vaJoseph Chinotimba vakanofamba nana baba vana Philip Chiyangwa mukufamba kwavo hatingamuda kutenderana vakanosvika kusowera ivo baba nzira vachifamba nemakampeini ekuti mapostori awanikwa ane zvifambawo nezvematongero enyika but pane zvakatadzwa pane zvakaitwa sei pane zvakatadzwa manzwa mazita ndataura mai shuvai mahofa vakafamba navaJoseph Chinotimba mai shuvai mahofa vakafamba navaPhilip Chiyangwa vachiuya kusowere mapostori dziri nyaya dzematongero enyika kutumwa kuti kukambino but ndati pane zvakatadzwa izvozvo ndo zvichafanira zvichitaurwa munyika muno kana ndatenderwa manzwa mashoko andataura tinodayira vaJoseph Chinotimba vapenyu tinodayira vaPhilip Chiyangwa vapenyu tinodayira mai mahofa vakashayika pane zvakatadzwa ikweseni yake yenyu maZimbabwe kuti zvii handina kuramba kuzvitaura asi tinoda chiremerera indiri mwere ndinoteedzerwa mashoko emachembere kuti ingoti turi kana vazokudana vati tozvida kuzvihwa aiwa takasununguka kuti sei kuzvitaura hatishamiswi kana tichiendeswa kumvura tinovhurirwa mapakatwa tichiiswa pamhinwa apa dzichingokweketwa kunopinda maburiwo madoko asi unotoshama kuti kofodya yapinda nguvai tichikuma kunge mombe vauya vatibata kana kumvura ikoko vanhu vachitotiza tichitonge isu takutotorwa vanenge tanosumudza ivo vemumvura haisi nyore kuenda kumvura mbiya dzemachembere vanoita chikaranga nekuomberera ichinotorwa ichishayikwa mumvura imomo varidzi vai vachichema kuti tatadzeiko nemwere yenyu nguva yacho yavaita matarambu yavo kuti vazonofukunurwa pakashandwa basa vachemera mbiya yavo mbiya yayo chinodzoka manzwa panguva yavanenge vachemera mbiya yavo ini semwere ndichinokochekana nevemhepo ivava ndati kana vakazoda kudanwa voyopupura totamba kumvura mbiya iyayo ndozononzi ini mumvura kubvu takungonotora mbiya yayo nekuvadzurira kwaiva kuda kuonekwa kuchena kwavo machembera andongokutiwo turu zita ravo vanoyera moyo asi vabvuma varanda havanei nekuti une mari haunei vanotarisana dambudziko rawatarisana naro vokubatsira iwo wozotendawo nekufamba kwenguva vachinzi dehwa divi futi rekwaseke saka munofanira kuziva kuti seke rinopisa seke iro inzvimbo iri kubuda machembere ane zvaari kuita munyika munomu saka ndichiti kune vese vanofamba nehumachembere ndangokutiwo ndingokurumewo nzeve ameno vanoti vanopanana fudyi ngokuti wese wese imbondipo yako ndinzwe imbondipo yako saka anganoziva kuti pauchaiputa ndika uchagumira pasi idare richadzoka kwauri wagumira pasi wakamira sei zvakamira sei ndezvedzinza here kana ndezveurombwa tinoziva kuti buta rinoputwa rimwe riri rematare rimwe riri kungotandaniswawo mhepo kushandiswa kwarinongoitwa asi pamhepo inondikochekera inini handikumbidzana nemufodya nemunhu 1 2 handifanirwi kutombova nekushaina nekuonekwa ndinotsingodziputa because vamwe vanhu vakutodziputa zvekuda kutyidzira vamwe chaivo kana varume vavo vakutotunga mudzimba umo nekuda kwokuti anobata nhekwe zvipere izvozvo nekuda kwokuti dzese fodya idzodzo dzamunoputa mungava vanhurume mungava imimi vanhukadzi zvese zviri kuenda pasi ndochidzokera hangu kumhepo yekwababa vangu vachinditaurirawo padare renyika vanoda kuti varibatsire sekutaura kwandaita ndo futi vari kubikira futi tsananguro dzezvinhu zviri kuitika idzi kuti kuchema kwekuti vana vaita madrugs kuchema kwekuti dzimba dziri kuparara zvakare vanotaura ivo kana vachitaura kumhepo vanotaura kuti
tikaramba tichifuratira chivanhu chedu kana mangwana chengeto tichaishaya. Tomboti mangwana kwamuka kune gomo rangowondongeka rega nenhaka iri muvhumu yatiri kutora tichishandisa tichiita zvatinoda kusumudza nyika yedu isi tisingazotedza chivanhu. Pari kutaura piri ndepekuti manyanya urombwa muchiuya kunyika dzakafanana nedzedu sana Malawi ana Mozambique ana Botswana nedzimwewo dzakasiyana siyana muchinobata zvinhu. Pakandityisa vachinditaurira ine vakandiudza kuti unoziva here mwana wangu kuti kwamunoti kwakarara vana vakafa nenguva yevarungu chimoyo nenyadzonya vachitanga kufa vanhu ivavo. Kune n'anga nevaroyi venyika dzekunze uku vaizonoenda vabatwa nemaspirits avo kutonodya mitumbi yevanhu ivo vari kuchimoyo nekunyadzonya. Mitumbi yavo vachangobva mukuurawa ikoko vachiri fresh vakadyiwa nyama dzavo miri yavo nyama. Nhasi kunotumwa zvinhu zvakafanana nenyoka dzemhepo kuti unova nenyoka yako yoti unotitumira isiri yamunonatsoona inoda kugara kusnake park yemunhu yenyoka. Kune nyoka dzemhepo dzekurwisa vamwe pamatara avo dziri kunopinda ikoko dzichinotora makodo emakasa slab nemasawa makanyora dzichinotora makodo atinotiwo pachirungu maskeletons vachigadzira misoro yemagora nemishonga vokurombesa imi muita mogarika. Zvakanaka here? Mhepo idzodzo dzine nyunyuto futi zvakare ndo zvadzora ivhu dzakatakura ivhu radzoka rakatakura shamu kumunhu wenyama mupenyu isu. Kozoita futi maviganirano atiri kuitana mazuva ano nemachemerano atiri kuitana mazuva ano kune kumwe kutsautsira kufanana nekuti iwo wakurira kwaamai vako hongu baba vako ina ndakuroora wororwa madzisekuru ototora roora ina handichadanwa nekuda kuti ndakafa ndine chikwereti ndinofanira kusumwa. Ndasumwa ndongoibatawo mari ndozongopfuudzawo kuti oraiti yarorwa mwanasikana wangu mai vako andakwarora ndangoibata yemukwasha ngaichipfuuro kunoriplacewo kurorwa kwangu. Mbuya Soko, nekuda kwenguva dzedu dzanguvaira, mashoko amuri nawo kutungamiriri wenyika maererano nematare aya ndeyekuti tichipendera. Aiwa, tinopendera. Ini ndinoda kuti muzive kuti vanonzi vamunangagwa vaye baba vaye. Takudzokera nguva yeEaster yatakatarisa inhoroondo yebhaibheri ndeyekuti Jesu akaroverwa pamuchinjikwa. Iye akanga ari munhu akanaka, asi maJudha vakarwadziwa nengirozi dzaishanda naJesu achitumwa nababa vake vekudenga. Mabasa ese mamiracles aiswa naJesu vakatadza kuzvibhirivha semuenzaniso uya akanochekwa nzeve vakangotora mambo Jesu vakanamira pairi zvikashamisa maJudha vakamutsvagira nyaya vakamuuraya. Mashoko iwaya ndaataura tiende kune ava vari kunonamata vanonamata machechi aya vagare vaziva kuti inini ndiri kudzokera futi pamashure pandataura kuti ndakambofambawo nesowe ndine dhuku randakatenga pasowe randakasunga musoro 1994 ndine nhumbi yemwana uyu akazokura akazomboita kunge afowo pasowe achibva azokura achitamba nhova nhasi disability dhuku iroro ndinaro ndisingaende kusowe ikoko kana kuti ndichienda dhuku iroro chiedza paupenyu hwangu kune vese vanonzi vanoita zvemweya. Ndine nguva yekuti ndinokwanisa kana kungorisungawo totofambawo kutomusangana nemi unotoendawo kumasowe kudhara zvaita kunge zvinonyadzisa kunge chivanzi kuenda kusowe but mazuva zvinenge zvakutoita kunge zvepride ndikuenda kusowe handipo ndokuenda kusowe. Garai mazviziva kuti mudzimai uyu chakamutarisa kuturikwa maoko kuva mupostori kwababa Nzira inyaya yetsvimbo dzemachembere dzaifambiswa muchivanhu netsvimbo yekwababa vake Piri yechivanhu yakataura kuti iwe mwana wangu wangava mupostori une chivanhu chiri pauri nezita futi raunaro ndiramai vababa vangu iri tsvimbo yeMalawi. Saka kana vachitaura vanotaura matarisa atafamba vanonditi ana Piri kana kunditi madhuwe zviya zvine chekuita nezvinyaya dzekumvura. Saka tiri ipapo semunhu ndiri kutaura hangu tidangokudzosera mashure ndidairana nemubvunzo wataurwa. Ngatizivei kuti baba vaMugabe kuti vazova mutungamiri wenyika nemaendero avakaita. Tichida kukutaurirai musakanganwa tati Zimbabwe neMalawi tiri vamwe chete. Nguva yakatonga vaMugabe vakava the first female lady kuva vice vaiva Mai Joyce Mujuru pabate ipapo. kuMalawi kuna vainzi vaBingi Mutharika pabate ipapo. Vaya nevice lady wavo ainziwo Joyce Banda pabate ipapo. Kuno kwakava nekumhurana kusanzwisanawo kwavo
pane kupomeranawo kwavo kutango kumhura toda kundiuraya utore chigaro ndimai Joyce Banda panguva yavaMugabe. Kumalawo futi ikoko tina vainzi vaBhingu Mutarikwa vakafawo futi vachinzova Joyce Banda vaida kudaro. Sei zvaifanana? Ndiwo pamashoko andambotaura kuti vaMugabe vane nguva yekuti vairemerwawo nezvimwe zvinhu zvenyika ino. Haisi nyore kutonga nyika kwemakore vachitonga, vaizomonorumewo nzeve dzavo vakamuzibanda kumalawi uko. Zvaizoita kuti vauyewo vapiwewo 2-3 ekuitawo kurarawo hope pane zvinhu zvinezvi chinetsa. Haisi nyore kuhutungamiri hunorwisisa hwakafanana nehumatare. Isi hatimboda kana kuonekerwa kunzi tinotoitawo izvozvo zviri patiri. Totoziva kune vanozvida vasina vanotonoratidza kuti ndima njenjenje ada anotora tsvimbo yaNyati, ada anotora tsvimbo yaMhofu, kuri kuda hukuru zvinobayisa. Tabva ipapo tochitarisa nyaya yekuti tambotaura zvokuti vaMugabe vaiva Mozisi. Tichizokara futi kuBhaibheri hatidi kurova imbwa takavega mupinyi. Nguva yakatambura vana vaIsraeri vachinzi vaende kuKenani, havana zonosvitswa naMozisi, vakazonosvitswa naJoshua kuKenani. Why? Nekuda kwokuti Mozisi haana kuita honored God. Zvandamotaura, do you know what a prophet is? Is a person that God tells ahead of time what is going to happen. Havana kuita honored. Moses didn't honor God kuti tinokutendai nekuti ndimi mandititema ingava ibwe vanti roku pabude mvura. Akabva aita kunge pride kudidzira kuti ini namagenest machechi amapastor anomira pamaplatforms avo vachiva nepride kuzorova dundundu. Hazviko kwatiri chechi dzakadaro dzeurombwa dzavhiringidza vanhu kuti varase chikaranga chavo, vanhu vadhakiswa pfungwa vozopedzisira vakumasuwe nhasi apegged nekuda kuti ikoko zvavaitariswa kuti vanofanira kunge vachipiwa hakuna, kungodyirwa mari zvakaendwa zvakadaro. Todzokera futi ipapa pamashoko andabvunzwa munyika zvinobatsirika sei zvetsvimbo izvi. Tikudzokera futi pakuti dzokerai kuchikaranga chedu. Sema iyo kuchidzira anda kuita zvavari neNhati Dembo. Vaiva munhu aimbira vanhu vari musician vachiimba asi vakazowanikwa kupfeka mugwada amunoti magemenzi. Vauya neurwere vari pajira rechechi yaBaba Godfrey Nzira. Nanhasi iyo Baba Nzira tsvimbo yavo yekutungamira chechi yavo haisati yane munhu. Asi akushayikwe vanofambisa mweya varipo, vaimbiri vemweya varipo. Asi kuti titi basa ravaiita ivo isati tariona kududzira kuti ngirozi ichiri kungoshanda nesowe iroro kunyange ivo vakumarinda. Kududzira kuti nyika ineyi Baba vaMunangagwa kana vakaintrodusa mutsvairo panzwe ipapo, vakaintrodusa mutsvairo. Tine Emma, tine vekanzuru vanoona nezvitsvina, asi Baba Munangagwa vakaintrodusa mutsvairo weFriday mwedzi wega wega, the first Friday of a month tinofanira kunge tichitsvaira. Kaintroducwa chiri chishanu. Hazvina kungoya zvega. Ini zvinhuwo zvandakabvunzwawo ndiri pabutewo. Ambuya vafukunwa ndauda kutaurawo navo. Ambuya takakuitirai zvamaida zviitwe. Ndodairo kunge ndakusunungurwawo. Sekuti ndine 6 years handizebonde at 44 years ndakadovharwa. Chingogara ndingori ini ndine ushirikadzi wangu. Kune vanoraramirawo single lady. But nekuda kuti kana ukakochekerwa nematare unofanira kuteedzera zviri kudiwa, unorohwa neshamu kana kuzvitisa naro. Saka ini ndinoteedzera. Hakusi kungoti vakangoisa mutsvairo. Ini vachinditaurira kuhope vanotaura kuti ndisu takati munyika muve nemutsvairo nekuda kuti musha munhukadzi, kunzi unzi musha munhukadzi. Kuona musha usina mutsvairo, usina banga repo, kana musha usina demo pana baba, zvichinoita kukumbirana hauna kurongeka. Saka mutsvairo iwoyo pamunenge muchitsvaira paye isive mhepo tinenge tichitoona basa ramunenge muchiita. Hazvishamise vaMunangagwa kuva Joshua achasvitsa vanhu pavision yavo yavanotarisira. Takatarisira nesarudzo yavakaiswa pa the 5 years pamashure taita election ndeya 2023 kana ndikati ne 5 years. Hapana anofanira kuzvidisturba zvinhu izvozvo, kuzvida kana kusazvida. Sei zvakadaro? Kana pane upoko zvimwe zvinoitwa zvinoti kuri kutadzwa, semataura ndaita kuti nyika ine vanoitonga vane maziso vacharova vega vega neshamu. Ayo mashoko andinoda kuti nyika muteerere mashoko iwayo. Chigaro chenyika ino chine vanochiisa vega. Ukada kuita zvenharo hapana chinoitika kuti uzvifambise. Zvakafanana hongu tine maopposition. Kunzi izonzi opposition zvinhu zvinenge zvichipokanwa. Zvinoita kuti vanhu vave neopposition kupokana nepresident government inenge iripo voisawo nzeru dzavo. Pane Zimbabwe inova nyika yemunhu mutema akarwisana nemuchena. Ngativewo ne pride kuti tiri vanhu vatema takarwisana nevarungu tikavaone freedom yedu. Saka kana tikatadza kunzwanana, ini vanondiudza kuti
ini ndanga ndiri wetsvimbo yenyika ndakabikirawo musha wangu ukatsviswa nevarungu. Aiwa, tingatochinja vanhu vanenge vari mupresident government tichitoisa vanyowani kududzira kuti machembere aya ari against opposition. Havashore pfungwa dzenyu, hazviri kuti vakudei, vanokudai. Ndosaka makaona padare rangu rekutanga ndakati vaMugabe kana vakabatana navaJoshua Ngomo kumashure ikaita unity government, vaMugabe vakazobatana navaTsvangirai ikaita unity accord pakati pavaJoshua Ngoma navaMugabe, vakazobatana navaTsvangirai ikaita yamunoti unity accord. Kana vachamisa ndiSolomon, ndoda kuti vazvinzwe. Mune nzeru baba, pindai mugovernment iripo, ndoda kuti poto yenyika yani iZANU-PF ndo nyika yakapemberwa kubva usiku hwa17 April 1980 murufaro kusvika izova 1980 ichigadzwa, flag yevachena ichiswa pasi, flag yevanhu vatema ichikwidzwa. Tingade kuita zvedu tega sevenyama, tinenge tapesana nevakaenda. Hapana munhu aifunga kuti munhu ane 40 years angafukurwe mugomba agara utongonoona mazino aita kunge tsanga dzeraisi dzakandwa neyo gumbo raitaurwa nezvadzokera kuna nehanda. Saka tikada kuita zvinhu zvedu tega tinozvibayisa. Ndo mashoko andataura. Ngatibatanei sevanhu venyama. Patinobatana paya tochiona kuti zviri kutisvitsa kupi paivhu ratipindukira isu venyama vanofamba kune vakaenda kare. Ndepatuko patiri kuresva pamagariro emunhu mutema munyika muno. Ndofunga nemashoko iwayo vanenge vakateerera motitambira saizvozvo. Ini already ndakatozotendwa kune chirongwa chinotungamirwa naVawellington Charuka, akangobatwa nemhepo akapiwa basa rekutsvaira marinda. Iri programu inonzi FOVOS uyo anomirira Friends of Veterans of the Liberation Struggle. Ndinowanikwa ndiri ikoko ndichitotsvairawo paHeroes. Kana manga musingazviziye, ini ndiri mutsvairi wekuHeroes. Heroes ikoko tiri panguva yekutsvaira takatomboona mimwe minana, ndaona ndirini ndikanokwenyewo vakuru ndikati zvarevei, zvikanzi zvareva kuti kana mamuda kukusha masau paHeroes, pamuti paHeroes musadya, maona zvamaona zvisi zvakadaro. Asi ndinoziva kuti FOVOS iyoyo ine kudhivhaidhana kwayaitawo sezviri kuitawo zviri kuitikawo mazuva ano. Panenge paine zvinenge zvichiitika. Ini ndichiti hatidi zvipfukuto muzvibage, tisarongerane pfungwa dzakaipa. Nekuti ochati ndiri kuona mumba umo mune vanhu vatatu tonoita guwa, kune vanhu vatatuwo futi vakabata umwe neumwe vari pamhepo wosi kuona nemaziso. Ndofunga nemashoko iwayo. Muri Zimbabwe ndinovimba manzwa mbuya Soko vachititsanangurira matare avari kuona pamusoro penyika yeZimbabwe. Ndofunga vatsanangura migwagwa yavati paJulius, ndovimba naSamora Machel vanga vachitaura kuti dzinofanira kuchinjwa mazita. Mazita aya vari kuti vakamaona ari emitumbi mina, asi vamwe vachona ndimama Mafuyana, vamwe vachona mukutsanangura kwavaita hanzi ndiGogo Ngwenya. Ndovimba kuti kune vane simba racho rekuti zvinhu zvinge zvichichinjwa, vanga vachiona vachiteerera nekunzwisisa, uye nezvimwewo zvavatsanangura matambudziko akaita sedrug abuse negender based violence. Vatsanangura vakati zvinhu izvi tingangozvitora tichiti vana vamazuvanhu ndivo vari kukanganisa, asi imhepo dzinenge dzakakanganiswa. Ngatiise musoro pamwe chete sevakuru venyika tigadzirise mhepo idzi kuti matambudziko aya anga ari anoganuka. Zita rangu ndonzi Frank Wesere, ndakamirira zeNewsbeat TV, ndinoti chisarai. Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV.